Pamusoro wechangamire. Ndofunga mbiyangu kudaira kwakati mukadzi ndomuda akatya dare. Ndofunga changamire. Kana panze panogarika. Ndofunga kugara kwandikuita nemurume wangu. Ndakamuka ndikati baba tikubikei. Vanopindura kuti ini hanzani ane mwana akuda akudya sadza. Ndikati ndofunga vanobuda baba vanoenda kunesi vanoswera vasipo mubiyawo nendisina chekubika. Ndikubikei baba mwana saka unga uchida kundibika inini here? Ndozvavanondipindura. Ndofunga vakabuda marimwe zuro ndakabika porridge ndakati baba ndokupakurira here porridge vakaramba. Ndofunga vakaenda kunesi vakadzoka kumanheru. Ndakaswerera porridge mbiyawo ndinoyamwisa. Vakadzoka ndakati saka maswera kunesi muti mbiyenyu ndiri kudyei. Vakataura kuti saka uda kuti inini ndiite sei? Undibike here? Ndikati ndofunga ndikati ah moyo mangu ndikangoti ah saka ndozvawakauya kunditorera here kuti vandiswerese ndichi nenzara. Ndofunga nezuro ndichiuya kumba ndakaoneka ndikati ndikubuda kuma 3 ndikuenda kumba mangwana ndikuenda kudare. Ndofunga wakambondipindura akati ah inini kudare handisi kuenda. Ndakati saka ndikubikei hadzibika chinhanga chirako icho. Ndofunga changamire ndikangotorawo nhanga riye ndakaisa pamoto. Ndaka nhanga riye rakazara mvura changamire zvekuti ndakatadza kana kuidya. Ndakabva ndafonera amai kumba amai ndikuuya ndisirewo chikafu. Handina kudya basa newabuda wakatibika nhanga iyi. Ndofunga ndakati Uri kuona seupenyu hwako mwanangu? Ah, ndizive changamire kuti kwandikuenda kune rwendo here. Iwe ndiwe unoziva kufuga anokuwara tisati tisati tabvunza. Pamwe anogona kunyepera kubuda. Ari kuita bonde newe. Hongu asi kundipindura chaiko chaiko akutaura kuti akasimudza Bonde rachiri kuita kunoratidza kuti une upenyu here? Zvimwe zvacho ndezvekutomutsa umwe wangu. Ndofunga akapinda mumba akasimudza kuita zemafuta. Akaita sei? Akapinda mumba akasimudza kuita zemafuta akati uona mafuta aya. Uchaja mujacho svika waneta kana kuti uchandotora chikafu kumba kwamai vako. Handizoti kana achindidaro ada kuti ndiite sei. Ndomukadzi wako wekutanga? Kwete. Mumwe wacho akaenda. Ndobasa rake. Alright, magaraka chiko kuseri. Pamusoro ichangamire. Mwana wangu paakauya anozora anga asina gore kana kuseka. Ndikati chii zvikanzi handina chandatya mama. Kubvira muzukuru ndakaswera kuti ngandipe zvinobviswa pamwana musikana. Ndotora mwana wangu akasikana waka 2016 ndichimuchengeta ano achienda grade 4 kusvika svike form 4 ndichimushandira inini. Kana asingamude akamuramba muna May achiti achada mudzimai. Ndosaka ndakauya kudare kuti amuchenese amupe gupuro. Akaita 3 times achidzokera uko achimuramba kuti handisi kuda mudzimai. Vabereki vake achikoshiwa nomudzimai ezvinezvi baba vake vabereki vake havana kuuya vakati hatiende. Auya wega. Ngaanipe mwana wangu kana asina kunomuchengeta ndinomuriritira nomucheche wake wanaye 7 months ndogona kumuchengeta somukuriro wakamboita. Ndoda kubvunza iwe munhu wekutaura wakagara uri kuona seupenyu hwevana vako ndati uri kuona seupenyu hwevana vako handisi kumboona kwauri kuenda kana achitaura kuti mafuta aya ndakamupa inini ndichidzokera kumurume wako mwana wangu zvinowanika kuwana meseji mufoni yemurume wako mwana kuchidzokera kumusha wako uvake musha achikupinda kuti utaziva wauya nayoyi kana yapera ushaiwana mafuta muna mei warima akasiya arima akatenga 11 bags fertilizer akasara anzi no 570 grocery raakatakura uyu nofunga riri kuma 80 us iye akasara anzi no 570 akamupa 20 us yo transport anogara kumukwasha mene kumiri kwake uya kune kumba kwenyu musikana nemurume wako Nemurume wangu ini ndofunga tachangu takagara tese tikagara gore. Tidzati zvakauya achidzoka. Taura. Taura. Tikagara gore. Kugara kwatikaita tikabva tarima. Ndofunga mbi yangu ndakamubatira mameseji achikumbirwa mari negirlfriend. Ndikati ko basha newo chiko chamukuita ichi. Akapindura akati munhu haarambidzwe kuita zvaanoita. Ndofunga akatora mari zvechisimba mumba yatange tasara nayo. Tabva kunotenga fertilizer. Alright mwanangu hatisina basa. Funga kwako kuona sei neupenyu hwako. Handina kwani kuenda changamire nekuti ari kunditaurira kuti chikafu uchadya mujacho kusvika ndarima foji. Musha wangu ndakachikuda but mumwe wangu kana achinditaurira kuti unotorwa chikafu chavabereki vako kumba kwavabereki vako. Saka rodzi roparara here? Handizive kwaari mambo nekuti ini musha wangu ndachiri kuuda. Uona zvazviri kuita? Ndopaye pandinenge ndichitaura kuti regai dzive shiri mazai anache ana mbuya. Ndotaura ndichiti vana ngavaende kuvarume mazuva aita seakwaniswa. Uri kuona chikonzero chiita kuti atadza kupaza musha wake. Anoda musha wake. Nokuti ari kuti handikwanisi kuti apa mwana apa mwana. Maona ka? But munhu anenge akamuroora manje anenge akumberi pakanyanya pakuziva kudarika ani? Iye anenge ari kusafisa chete. Ndokungoti churi churi chiri chachirani vanhu vanhu achisiya. Akaona David achikuita oenda kuDavid ndototiwa zvakanaka achienda ndozvaari kuita. Kana ipapa mufunge changamire. Baba vakandigadzirisa vakataura kuti pamusoro changamire ndonga tisikaita nyaya last court ndakagara pasi nemhuri iyi asi murume akatanga kutaura nyaya yekuti ah, inini uyu mukadzi uyu handichamuda nokuti anonditi inini ndine kanhu kadiki diki kana ukanzi une kanhu kadiki kakazvara apo kakuzvara mwana here kati ko saka iwe unofunga kuti sei vakandiita kudaro saka dambudziko hombe manje nderekuti uyu mukadzi uyu ari kuti ka nemurume tinenge towirirana kuchana asi amai vake yozve nhasi anga achitaura kuti amai munin'ina wamai vake akandituka zvekundinhika zvezvo amene mukambotaura makaitwa naamwene venyu na maruzi wani funga ndingati ndamwene wangu vadiki munin'ina wamai vake vakauya to vakapinda vakapakurira sadza vakadya vakati makadzoka rini konai muroora ndikati ndikadzoka musi wefriday chakakupai kuti muende chii uyezve nhasi madzoka nhasi ndingonzwa muchitaura kuti amwene wangu ini nahakudei sisi wangu ini havakudei ndinouya ndakakuvingai handizive kuti kundivinga kwavachaita vanenge vachida kundirwisa here kana kuti kana usiku handizive ma akataura murume wangu akati inini mukadzi handichada ndofunga akandiramba pamberi patezvaro vangu vakuru akataura kuti ndine dzimwe mhosva dzandikapara kwanga ndiri ndakabatwa ndine mumwe mukadzi saka zvekuti imba yawaigara iwewe ndakuisa mukadzi wangu ndichaita purani dzekutoti pamwe iwewe pauchadzoka uwane pekupinda Alright. Uri kuti nemukadzi wako? Sorry changamire. Mukadzi wangu ndomuda. Ko zvaari kutaura nemagariro ako? Changamire ange ari mashoko ekurwadziwa nemabudiro akaita munhu wangu munguva yaakabuda. Ko saka iwe unoramba unoramba uchiti zvakaitika pokutanga unoramba uchidzokerera. Mashoko ari kutaura ekuti ndakataura ndichiti chikafu muchanotora kumadziwa. Ndakataura musi mumwe chete ndichingovabvunza ndichiti ko madzimai chikafu chamakatakura ndo chakasara here pane zvinhu zvamakaita se zvinhu zvamakatakura here ndopandakangotaura ndichiti ah kana zvakadaro pazvinenge zvatiomera munomboendawo kumadziwa ini ndichiitawo zvandee ndichiita tisangana pakati. Orit uri wrong ipapo chimutaura ndokumbira regerero Madzimai ndokumbira regerero. Orit ibva wamuti ibva wati achikumbira regerero mutaure kuti kana kubva nhasi ndikakuti tobikei unofanira kundidaira wazvinzwa unofanira kudaira munhu akakuti tobikei unofanira kumuita sei kudaira tione kuti tingabatsira kuti chii chingabike zvakaipa here chii chinotasa kuti vadiki muchiri vadiki muchiri kutema dzinobva ungatadza kuenda mese kunesi Kunesi tinoenda tese nekuti semumwe wangu anosara pakagara pamwe. Eh, pamwe pacho munomboenda mese ka kunesi. Tinotoenda tese. Eh, bonde harina time kana kunesi ikoko munei. Hapana chakamboipa. Kana uchimuda kumubata kudai somukadzi wako. Kana uchimuda mubate pamberi panapa. Saka pfumo riri ati. Panguva ino iyi handina chandinokwanisa kuti ichi panguva yanguva yatiri ndinoti chandinonongedzera kuti ichi tinokwanisa kuenda kubvisa kwana tezvo vanhu totiwo takarima vanotera kumaziva kuti ana tezvara kune ndinoendesa chinokonzera kuti atezvara vanyanyoviravira pfuma inyaya yekuti uri ngochigara mwana wochisa so singe huni chikuti dai pamwe pacho uchigara mwana wavo zvakanaka utotaura natezvara wako ukawakumbira zvakaita kuya kwaita kuno kufamba netso nemari zvinokosta pamwe pacho panokonzera mukadzi ogara mwana wo zvakanaka vabereki vako utsvage umbe hwanombowapa timbonyaradza mudare munomboenda 350 wazvinzwa inoshava utsvage indogara nomwana wangu zvakanaka. Timbomupai nguva tazvinzwa. Amai, mudumbu mustoro munozvara tura, munozvara vanhu chaivo. Zvimwe zvacho mazvinzwa asi hamuna kuzvinzwa. Mazvinzwa? Pandokukurudzirai ndopekuti kana mukagara nemwana kumba, pamwe pacho vana vanonetsa kuchengeta. Pamwe pacho munoudzawo vana ndokuti ndakutongotaura because hapana pamunokuti munozotaura sezvakutaura. Pamwe pacho vana ngavasangozvara zvaro. Mafemi planning ari ndosaka aripo nemadepo zvinobaiwawo vachiona upenyu mafambiro avo. Kuudza mwana kupedzisira. Ndapedza. Next case.